kanzuro yauya yakupwanya mahwani kanzuro warikufamba netsoka vanhu vapisa zvinhu zvavo vakawanda pakaipa kumupakoseko mahwani. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel subscribe mahara utina on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune avo vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona. Hongu meya wemuZimbabwe muHarare munomu akataura kuti dzimba dzakawanda dzichapwanywa nemurambatsvina. Ende akataura mapezi akataura sekumufakosi, mabhuku, budiriro, Glenview nedzimwe nzvimbo dzasina kuzokwanisa kutaurawo muzuva ranhasi. Ende akataura achiti mademolitions aya achaitwa zvakasimba. Asi vanhu vari kublema vachiti vari kubuda vachichema mastreets esocial media vachiti madi mambomira nguva ino yerain season, tinopotera kupi, tinogara kupi, tinoenda kupi nevana nguva ino yerain season, madi mamira kupwanya dzimba idzi, tawanawo pekuenda kwati mapwanya nguva yekupisa. Zvisinei kumufakosi ndine video randaine zvaro short clip revideo rekumufakosi kuchipwanywa zvimwe zvinhu zvakapwanywa ikoko. Vanhu vaichema vachitoti yowe topwanyirwa zvinhu zvedu. Zvisinei zvanoda kukuitirai nguva inoida kusiya muchiona video. Vamwe ndo vari kubudawo mastreets esocial media vachizonyorawo havo kuti hakuna n'anga iri riu, hakuna n'anga iri riu. Dai n'anga dziri riu vanhu vasiri kupwanyirwa dzimba dzavo vari kutumira nyuchi kana makodo zvatiri kuona mastreets esocial media. Kazi ndezvekunyepa here zviri kubuda mastreets esocial media vanhu vakamomoterwa nenyuchi? Mutauro uri kuita vamwe vanhu. Vamwe vanozonditi Hatirari nyaya dzako dzasiyana nemusoro wenyaya. No, hazvina kusiyana, ndiri kubatanidza maclips aya. Next update. Undifarira ngavasi kuti ndiri munana chokwadi ndiri munana. Next update yakamira so. Handidi kuti vana vangu vagamuchire zvipo zveumbavha. Handidi baba ini anatsoizi yangu but hanzi handidi kuti vana vagamuchire zvipo zveumbavha. Charles Charamba uyo wandiri kutaura nezvake. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section. I think vazhinji vari kuziva kuti Charles Charamba nemukadzi wake vakagamuchira mota kubva kuna Sir Wicknell Chivayo. After vagamuchira mota kuna Sir Wicknell Chivayo pari kubuda hapo nyaya dzakawandisa mastreets esocial media dziri kuenderana naCharles Charamba. So vakatobuda vachitenda after vapiwa mota kubva kuna Sir Wicknell Chivayo ende vari kunzi vakamboita fraud mubhengi ye40 million. Ndombudiro zviri kuita manyuzi inyaya dzakuzobuda after vatambira mota kuna Sir Wicknell Chivayo. Mutsvene wacho ndiani? Hakuna mutsvene. Vanhu vakubuda vachiti hakuna asiri mbavha, munhu wese anopona nezvekuba. Saka toteerera ani kumaartists achona egospel apo vaimboti handidi kuti vana vangu vatambire zvipo zveumbavha. Hanzi vaireva vana vavo asi ndivo vari kutambira mota idzi. Hatizonatsozvinzwisisa but ndinokumbira titaure zvatinofunga mucomment section after wapedza kuona this video kuti unozvionawo sei wakazvitarisa kutambira kwakaita mota. Charles Charamba kutambira kwakaita mota kuna Sir Wicknell Chivayo akatadza here kana kuti anga ari correct? Taurai zvamunofunga mucomment section. Pane mutsvene here so far kumamizisheni edu egospel? Ndokumbira kuti share this video kuhama neshamwari